Sentu kuti rasikwe nemwana mwana ngari mwana anotere kwete mwana womundega ndokuti vana vese vari muroma vanopa hombowo angari mwana womunhu wese ngari mwana ane mwoyo sere kuona kana ana atambura kana ave mwana angari chirera nherera handiri ndirimai bata mbatova mai vangu kune munhu wezotaiwa tine mwana samwe sava ndikuta pano mwana wokutenotera mwana mabasa ayo ekuti vana vakuita zvakanaka kuyanaka vabereki asi zvinofongorwa dzakana kuzorasikirwawo zuva ramusikakanganwe mukukura kwake kubva muchamuzvara mazuva akawanda asingangomukangana ndingapupure ripi mazuva ese handi mukangani kangari nchiti ana gogo mai vaivaone mwana mwana ndokubereka here angangori mwana angari chipo chake chokuti airaramira kunatsa kuti mama amukagare nemakore akawanda akasikapuine zvandakuona asi asikanyokanganwa akati mama asamamboita white wedding ndakasosungwa kumesa kuma kwake ndikachegedzwa gauni ndikanochatiswa riri bhekidhe ramwe usiri muchato kunzi gauni zvezvinoitwa pamuchato zvikati akati vana munhu anzaiwa mama tatiko kuchatisei kozaiwa murume asi kuchata hamuna siri kuchata takuno kuchatisai tisiwana kusiwe bhekidhe renyu gauni nechese ndoimwanakatandikaangatvanoitwa nevana vedu musiwano mazvara musiwanoshandirwadzi ndakazvara mishi uri musi wesande na23 kunze kwakuedza misha abva fo musi wewosande kunze kwakuedza sanokuti mwari vange vakandipa ndobatiraruvara Thank you.